nyaya iri kuita mudare pakati parusiya parafini nafogete nyama kura. Musoro nyaya unoti wakaisa mazita edu mubhodhoro, tinoda utaure kudare kuti zvinorevei. Ndokupa chekutanga kuti tizosvikowana mazita ari mubhodhoro. Mukuwasha akaramba mwana wangu. Aramba mwana wangu ndokuya kumba. Kochi mwanangu. Mwana akati mama ini ndaramba. Murume wangu ini narunditi akaudzwa nevanhu kuti mwana asi wake. Chechipiri murume wangu ari kunditodanana nababa Sofia ariyo sekuru nemukwasha. Ndonyaya yacho zvikanzi ndonyaya yacho mama. Ndashedza baba Sofia kuti tinzwe nyaya yacho ataure munhu atisati akuvaudza izvi. Sorry. Mataura mchiti tinoda kuti makawanda nditi. Vamwe sharu. Toda kuvaziva ndadani. Vakaiswa mazita mubhodhoro. Ani mazita ari mubhodhoro ngavauya. Vamos gara basi. Gara basi vamos benchi. Vamos ver benchi. Ver benchi. Kupamba utaule. Papa utaule wewe makanyara. Gara barabuya. Gara. Napo gara. Zvakanaka. Chitaura zvenyu nyaya. Ndondikiracho. Ndombo wacho. Vhurai tori. Batai miki. Simudzai vanhu vaone. Musabate. Ganga mvura munhu. Nasobate bhodhoro zvakanaka. Alright. Toda kuti vanhu vazive. Mukati mune chiyungu. Mune mhiripiri 6, matsito, nematombo 3, netunenge tudhaga here. Nemazita ari pabepa ari mukati mebhodhoro. Takatoribvisa tichiti togona kuzokuwadzwa. Right. Zvakanaka. Now chiisa zvenyu pasinhingi izvozvo. And then verengai mazita evanhu vari vakanga vakanyorwa papa patinzwa. Wekutanga Ice Parafini vana wababa wangu. Ainzi, mirai, matani? Ice Parafini. Jimmy. Parafini. Mumwe wacho Waxon Banda anova iye murume wangu. Waxon Banda. Watson. CK. Banda. Murume wenyu imimi. Onde. Blawayo seya anova iye sekuru wemukwasha wangu waaiti anodanana nemwanasikana wangu.
Seya. Aribo. Onde. Onde. Sinodya mbereko. Vana vamai vangu. Ondimimi. Ndimbabereka. Onde. Lucia Parafine alikuwa. Beauty band anowa mwana wangu. Eni Jonas anowa muroora mukadzi wehanzvadzi yangu. Eni Jonas wanjo? Okay. Onde. First year akakanganisa hausememu vanyora kuti mbereko asi Amai wane mwana ari kuchema. first year Samuchangara. Asi pakatikakanisa vakanyora kuti mbereko. Okay. Nyore zvakanyora iye. First year mbereko. Mbereko. Na minus before. Minus. Before. Before chirungu. Vanhu vavo vatinogarawo navo mumaraini. Alright. Musoro nyaya uri kuti wakaisa mazita edu mubhodhoro tinoda kutaurire kudare kuti zvinorevei. Vapera. Ndo kwayakabvira nyaya yekuramba mwana kutosvikira. Mwana wacho akarambwa ndo? Iwewe ndio wakarambwa nemurume uyu. Alright, fine. Chiendera zveimberi. Arambwa sekudaro takabva taona nyaya yacho regedze timbosvitsa kuti takatoti ko vakuru varegere kutonga nyaya iyi kuri kumba ikoko. Mwanasikana wangu akati murume izvozvo aramba atoti uya izvezvi urongedze mabhegi ako nokuti ndiri kuudzwa uri kuhura uyezve mwana hasi wangu kunyangwe nenhumbu yauinayo ndinotofunga kuti padzimwe dzenguva haisi yangu. Taenda kudare kuti tinonzwisisa sevabereki zvakaitika zvacho kuti mukwasha wada bude pachena kuti mwana wenyu akaonekwa nanengi kana kuti ndakamuona. Chokwadi dare rakatonga remavhidhiyo ratonga dare rakaona nyaya kuti mukwasha ari kuita zvinhu zvekuudzirwa nevamwe. Chokwadi haana kuchibata. Chokwadi ndechekuti zvanzi sekuru ava waiwikirei pamba pake achikumbirawo muriwo. Ndakabvunza mwana wangu kuti ko sekuru ava vakauya kangani. Sekuru vanongosvikawo semazuva ese. Sekuru ndiani zita rake? Bulawayo. Bulawayo ndiye uyo. Ndio waisvika pamba pake uchitsvaga muriwo. Alright. Ko pamba paisvika painge panani. Yuti ndokuti panei panana gogo sezvo vanongogara pamwe chete dzimba dzavo vanotogara namabhenji. Vanenge varipo asi dzimwe dzenguva kana mwana wavo chaindi yaiyokumbira muriwo sezvo mama wacho anga ine nhumbu vari vachagomwa muriwo umwe wasingagere kumba kwavo. Uyo Bulawayo ndio ari kunzi aidana neuyu. Ndio ari kuuya ari fungidzira kuti Bulawayo anodana neuyu. Okay. Zvadaro kudare murume akabvunzwa nedare kuti kwa iwewe pawaiona sekuru avo vazokumbira muriwo kwawairegerei kuudza madzimai kuti sekuru avo pavanouya pamba usavape muriwo wacho kana kuudza iwo sekuru zvamunova muchikumbira muriwo ina handitese handizvine. Nekuti kudare chatakanyanya kuendera kudare ndechekuti taida kuziva munhu akawana uyu aina Bulawayo uyezve nemunhu akati aifona ari kubasa uyezve nemunhu akavaudza kuti mwana hasi wangu kumukwasha. Ndo zvatakanyanyoendera kudare redu rekupi remavhidhiyo. Asi mukwasha wangu haana kukwanisa kubuda pachena kuti atiudze nyaya. Zvose akangoti yange iri fungidziro yangu yekufungidzira izvi. Asi mudzimai pakumuudza akati ndiri kuudzwa nevanhu kuti mwana 1 hasi wangu, 2 andikudana nasekuru wangu, 3 nhumbu yauinayo ndotofungawo kuti dzimwe dzenguva haisi yangu.
asi mukwasha patikaenda kudara akangotenga iri kumidziro yangu zvese. Haana kukwanisa kutsanangura kuti ndakanzwa nhengi, asi dare rakapindura rakati zvakanaka. Dare rakati kudii? Dare rakati toda kugara nemudzimai wako, uyezve zvemakuhwa zvekuteerera makuhwa anoputsa musha. Iwe nyatsobata nyaya yawo oongorora kuti ndizvo here kana kuti hazvisi. Ndo zvaakaudzwa mukwasha wangu. Chokwadi akabvunzwa mukwasha kuti mudzimai unomuda here? Mukwasha akadaira kuti chokwadi mudzimai wangu unoita sei? Ndomuda. Mwanasikana akabvunzwawo akati chokwadi murume wangu ndomuda. Tadzokera kumba. Kubva ipapo hatina kuona kana mhinduro yemukwasha kuti adzoke kuti ati zvatakabva kudare mumbondimirirawo zvakati haasati kusvika nanhasi. Mwanasikana wangu nerimwe rezuva akaenda kuno ega, haana kana kundiudza. Aregedza ndinomboona wapanoreja ndipe mari yemwana echikafu. Akaenda akasvikira pagogo wake panext panogara. Asvika pagogo wake ndobva atuma hanzvadzi yake inonzi Chemba anogara ipapo. Ndobva aina anoshedza wapanoreja otaura nawo. Akasvika shuwa ndobva abanoreja apindura kuti inini handiweko kandi kushedzerwa parodi. Asi apa pamba pagogo musikana. Chokwadi musikana akagara. Asi babanoreja akazotumira kuti mwana wekumba kwawo kuti chinoshedza manoreji kana wachiripo. Chokwadi akaenda nokuti vanondiwo mari yekusikewo. Mazuva yangu afamba, nhumbu yakutobhadhara. Mazuva yadarika. Murume akati handina mari kana chikafu chacho handina. Vanhu alright, ndobvadzoka kumba. Kechipiri kuti azosangana nebhodhoro. Akaenda achinotiwo futi ndakuchida mari yekusikewo yepano mazuva yakufamba. Chokwadi asi zuva iroro mwoyo wake anzwa kuti enda kupi? Enda kumba kwako kwabanoleji, enda kumba kwabanoleji. Chokwadi mwanasikana wangu akaenda, asvika mumba, akasvika anga akadhakwa, dhoo ranga rakatovhura, anga asina kuvhara. Anga akadhakwa ndiani? Murume wake. Okay. Dhoo ranga asina kuvhara, ranga rakatongovhura. Asvika kuya panoleji wangu akatorutsa. Haana kutarisira kuti achasangana nebhodhoro. Munhu aida murume wake kuti apiwe mari yekusikewo. Ndobva ndakasimudza light. Chibhodhoro changa chiri kumusoro kwaanorara, kwaanoisa musoro. Panguva yakasimudza light akabva aona pakanzi bhanda muchibhodhoro. Bhanda isingemu yangu kai. Andini ndobva ndazunza pano asumuka ngoti ndakatora bhodhoro neushingi. Ndakavhura bhodhoro ndakachora kawike bonde ndakabvisa kabepa ndakaverenga kanzi chingwani sekuru wangu baba munhu wandikundi kudanana naye gogo tese tiripo nevamwe wavakidzani vedu nemurora wedu. Mwanasikana akasiya bhodhoro ndokuya nebepa kwagogo ini andakatorara. Aratidza gogo adzoka gogo zvakandachenenora dhomo mwako auya ndakati ko bhodhoro racho rikutsva ndasiya mhanya roti bhodhoro racho. Chokwadi mwanasikana akamhanya notora bhodhoro auya naro. Ndikati apa hachichamira takuchifamba chinoudza vapi vehama kuti zvatasangana nazvo mumba memukwasha, zvasanganikwa nazvo mumba memukwasha. Chokwadi takatanganikwa paSofia ariwo sekuru wemurume anonzi atoda nemwana wangu. Takati tionerewo zvataonawo izvi. Takaenda kwagogo wacho takanwaudza tionerewo zvataona izvi. Gogo wacho akangokwanisa kuti waraiti. Tabve ipapo tikaenda kwamai vacho. Ndakati handiti mazvona mwana kana asina kutadza anoratidzwa ega namwana. One, munoita basa rekutsvagira mwana komana munamato. Iye ane mudzimai wake. 2, maakutsvagirwa isusu muchitisa mubhodhoro. 3, zvakanzwini namai wacho akapindura achiti ndine ndichitsvagira mwana wangu. Kutsvagira mwana womunamato. Ndakati waraitwa isusu tazoita vana venyu here motisawo mubhodhoro pamwe dzinoita kuti kuwadza tinozivei. Ndakati waraiti nyaya iyi muchanotaura kupi kumberi. Ndikanzi ndinotaura namai vacho. Asi ndakakwanisa kuudzwa mashoko endinoda kutaura kuti handiti munoona makuda kutora pfungwa dzekuti imi makarambirwa nhumbu yemwana wenyu mochiudzawo mwana kuti arambe mudzimai wake. Nekuti zuva raenda mwana kunoti murume wangu ndokumbira mari yechikafu kuseni mama wacho vakauya nagogo wacho vakatanga kupopota nemunhu anoshedzerwa kugodhi
munhu asina hunhu asina tsika noshedzero kuroda asi munhu akaenda kune murume wake kunoti anopiwa mari yechikafu asi vabereka ndo vasiri kuda pamberi pemwana wangu. Zvakanaka maita. Taurisa siri. Nawe bodorera ntomboriziwe. Zima yangu akauya nini zvasingatombozivi zvekuti akazofuma mangwana acho akunditaurira kuti takauya ngamiri ndakaona bhodho rakanyorwa mazita edu bodorera ntomboriziwe. Amai vake vari vaiti ndotsvaga mudongo muna vari kumiro yaikunoti amai saka mubaoneredzi uri kuti mudzimai wako ndezvokufoma zvokutsvaga bhodhoro woisa mhiripiri. Kana kwakauya vanokwanisa kunzi bhodhoro vakawanda yakakwanisa kutaura asi shuwo akatouya mumba mako mudzimai wako ini handakubvira ndatomboonana zvese zvakaitika beperi rakatorwa mubhodhoro ranga riri kumusoro kwako iwo wakarara ukatomutswa wakaramba kumuka unodhakwa unomwawa saka unoramba sei wakuoneka imimi ndimi makapindura mashoko ekuti unofambira mwana wangu kumaprofitati Vapi? Amai vapi? Asero wangu. Ivava? Anodzi yangu. Nemurora wangu. Vari vangani? Vari 4. Vauya kudaro, ini ndakatorara usiku ndo. Ndakatorara. Ndatomutsiwa. Takanzi mukudi wachipano mwana waiona TV. Ndatorara. Ndamuka mumba kwemwe mama ndakarara. Ndabuda panze. Amao amaitsura akabati amai ambenoreji. Tauya pana sero wangu akapinda kuti ambenoreji wani. Amukuti ambenoreji. Ambenoreji wani. Takanza taona kuti chibhodhoro. Chibhodhoro kupi mwana wenyu huyo iweni wese wewe waita wabuda pachena. Amchiti makaita sei? Makangwao. Wabuda pachena. Ndakatohowa ndaichenda kwa mama ndakaiwa inoise endai. Zvakanaka. Saka vakauya kuzokuudzai. Vakauya. Hazvina basa nekuti vakataura mashoko akaomara vakanga vakatsamwa asi vakauya kuzokuudzai usiku ihwohwo. Alright, zvakanaka. Okay. ndozuva rakaonekwa bhodhoro. Ndozuva rakaonekwa bhodhoro usiku wacho. Vakaudzwa. Saka iyo baba vanoda kufungidzwa kuti bhodhoro nderari. Bhodhoro hazitomboziva kuti ndati unofungidzira kuti ndiani akakwisira afungidzira ntori nanafungidzira ntori kana chokwadi chokuti bhodhoro rakarumba mapa hune yatosechwa kuti namainode ndichatoziva kuti pinda kwakaita kuti ndiwakanisije kana kuti vakauya kuno amai vakaona bhodhoro ndivasi Ndini. amai bhodhoro makaroona nguva kunenge kumapasi 8. imani vane imwe shamwari yavo here yamunoziva baba vanoreti izvezvi kugara kwamukuita Ipapo wangu asina wawenaye. saka imi mainoleji munofungidzira here kuti bhodhoro iri rakabva kun'anga kana kumaprofita? Bhodhoro rakatobva maprofita because patakatongwa ndiri kusedare mukomboni mangwana acho kwamuka wakatofamba ndoramba ndira bhodhoro ndira utoriziva watodzana kuti ramba wakafamba akanzi ameno iyo kuti wakanzi chipa bhodhoro iwona iwo baba wani makazara sei kuti wafamba takatoaona waitobva
Kwani makambofamba vari muone kuti mazita chikara chapinda mumazita anambofambira rinda kwamambo andirautowasirimazita amai mbuya anoreja koimimi maona kuti nyaya inoda kuikwidza kuna mambo makambotsvaka vere kuti muone kuti chokwadi ushinga hwakadai hwokuda kuuraya mhuri yese hwabvepi hatinaidi kutsvaga nyaya yebhodhoro iyi takatosvika kuti kunani kuna vhidhi mazva ndati imimi makambosimudza were mhuri yenyu kuti ngatimbofambawo kumaprofita tizwe kuti kotakumu nemhaka ye hatina kumbosimudza nemhaka ye isu sada kuwirirana saka ndakati baba izvi makazvitaridzwa izvi mukatama mwana hazvina basa ngatiendei nebhodhoro redu kwamambo chete tindovataridza zvinogwashava zviramba wakazoendekwa kunoda negwasha uyu tenda kudari mkwasha zvaanoshedwa nemupurisa wasabhuku ashedzwa nemupurisa wasabhuku mkwasha wenda akapindura shoko rekuti handikwanise kuya ikoko ngavaite zvafunga nyangwe vakaenderera mberi ndoshoko rakataura amai ndo zvawaenderwa asere wangu asere akapindura akati nini zvaramba ndikwanise kuya ikoko saka iwe baba knowledge yokuramba bhodhoro rako wakati endai mundoudza mambo ivavo zvamafunga zvacho aiwa wakazvitaura kunyizazvo sei wakazvitaura iwe wakazvitaura iwe sei wakaramba kuenda pavhidhigo kukuvhidhigo warambire vhidhigo ndakaenda first time ndakanotaurwa neni kuvhidhigo channel vachinzi tichitaurana kuti kunetsana kwanga taita inini nenzime wangu kunetsana kwanga taita nenzime wangu baba wacho watezva wangu kasvika pakuti wakataura kuti handizvongo hadziveki kumba kwako wakubuda munyaya yedu zvokudzoka kwomudzimai wako kumba kwako iwewe hazvina basa tiri kubvunza isusu kuti bhodhoro iri ndo ratoda kuti iwewe udavire kuti nderako kana kuti kwete bhodhoro haririsi ko bhodhoro rikazofambirwa ari pano kwaonendera kotoita sei hatishandi newe togoshanda newe sei nokuti vanhu vanonyepa unenge because apa dare rinoda kuziva kuti bhodhoro nderani uwo wabvunzwa ukanzi ndiana uri kufungira kuti angaite zvinhu izvi mumba mako unoramba kuti handimuzivi saka unoramba sei kuti nderako neshamwari here wafungira kuti iwo angaite izvi mumba mako izvi zvakanaka usumukai nebhodhoro yenyu batai bhodhoro yenyu toda kuti vanhu vakuvaona kurudzai kapepa kaikaro batai zvenyu kumusoro makadai kutoda kuti vanhu vanyatsokuona zvakanaka handiri mukuona indakabata bhodhoro kai handimuriona mabhodhoro maviri aya akafanana nemabhodhoro asi uda kutaura nyaya yekala haana kufanana asi ese machi mabhodhoro chii chazoita kuti rinzi bhodhoro iri rine zviri mukati zviri kuita chi ndio zviri kuita kuti chi rizodze bhodhoro handimaonaka iri bhodhoro zvaro iri rine drink iri asi iri rabhodhoro anobona rabhodhoro nemhaka yekuita rakutakura ukoshi hwebhodhoro mukati tazwa kuti mune mhiripiri mune tsito mune matombo namazita evanhu makazvitora zvinhu zvese izvezvizvi zvinoshereketwa haimaonekera zvinoshereketwa uchi uripo nokuti mhiripiri dzinoshandiswa pakushereketa idzi tsito zvakare dzinoshandiswa kana kumakuva kuti dzidzimaidze kuvharavhara
matomba handi munasenzesa mina mato now toita mvura yacho iyo ndidhaganzi mune dhaga mukatumbu nemazita evanhu mazita anenge akanyorwa ka ndekuteketera ka mazita evanhu vanenge vachida kufanira kuti vaita se vakuwadzwe ndosaka ranzi bhodhoro nekuti ratakura chiremerera cheushereketwa ndo zvaita kuti vanhu vaita sei vasimuke vabude mumusha vauye kwauri garai zvenyama ipasi munofunga kuti kana dai ndiri ndaibvuma kuti ndini ndine bhodhoro unongorirombeka hapana munhu aimbobvuma vanhu vese vari munomuka kana dai ndiri ndaimuti handirizivi na ndoda kuti ndimboedza kurakidza sei ari kuti handirizivi uyu akakanisa investigation yake musikana angadai asina kubuda nechi nebhondo pane weakness yechi saka yakuramba kuti ina handizvizivi pamwe ndiwakauya naro ndo pane argument yako aina handizvizivi pamwe ndiwakaita sei wakauya naro saka ndopatofanira kukweshana naye chete ipapo totiwo isusu ndakubvunza iwewe kana ari uyu akauya naro sekufunga kwako iwewe ndanzivi munofunga kuti aiuya kuzoti aizviitirei hauzoti aizviitirei tado kusedzisa kungosedzisa pfungwa dzedu anditi now kana ari angauya naro achida kunyepedzera kuninga mazita evanhu aigota sei kana dai akanga achida kukuvadza iwewe ainyora zita rako neramai vake aisanyora zita rechi ramai vake ainyora zita rachi ramai vako 1 chechipiri uyu mudzimai haana chikonzero chekuti ature ashereketere aite zvekushereketera ashereketere mhuri yekwake aifanira kushereketera mhuri yekwani yekwako wababata now chimwe zve ndechekuti aona kuti zvishuwa ndo zvaitikazvo haana kumira dai akanga achida kushereketera mhuri yako iwe vaizoenda kunoudza ava usiku ihwo kunoudza kuti yamuone zvaitika kuno vangada vakangonyarara vasamboudza chi saka hatizivi kuti upaona sei kana tadaro uyu iye hama yamai vake haafungidzira kuti handiyaida nani saka zita rake rakapinda wepa uyu bulawayo waifungidzira kuti ndiye ane nhumbu yemwana zita robva ranyorwa rabulawayo wamupinza mubhodhoro wabva kuvhidzo nevanhu vachinesana navo handiti hakuna mumwe munhu akayanisana nevanhu wozowanika mazita avo amubhodhoro uriwo neishu nawo uye nebhodhoro racho vanokwamba mako imi saka zvinarambika here kuti bhodhoro nderako imimi uye waida kurisenzesa kushanda nevanhu vakumesana navo zvingarambei pane hochekocheka pazvinhu uziziva kuti pane kakuchizana kwazvikuita akambira zvinoita pakuti iwe unesana nevanhu wabva unesana nevanhu ngemhuri iyi sekuru wako wambotaurwa mukadzi wako vamwe vese hapana nguva yareba yapfuura pochizowanikwa mumba mako maane bhodhoro remazita ako
kufunga kwako angaite izvo ndiani uri wanisa nevanhu waungangofungidzira kuti pamwe ndiye ari responsible saka ndiwe dai chandingokumbira kuti mupe mukana sekuramba kwaari kuita anyore in writing andiri and then tozochengeta kuita mangwana angonyora kungoramba kwaari kuita chete in writing angonyora kuramba kwaari kuita chete pairangopiwa ungonyora chete kuti kuramba kari zvakati papepa papa Kunokwenda kuchanga wedu sokufisa. Hapo kuna kuti ndiye akaisa mazita kachibudwa. Kana kuramba bhodho racho. Nenyaya yekuti pari evidence ari pachena kune vanhu vari kachibudwa racho. Tsamba yakanyora vanhu vari kusaspika iye uya kutora mukadzi wavo. Nyora kuramba kwauri kuita. Nyora kuti haina handisi kubvumirana nezvamuri kutaurira. Nyora papepa. Nyora papepa. Ungotota handisi kubvumirana nezvamuri kutaurira mune mudare menyu. Aiwa, saka chinyora zvauri kufunga iwewe. Usinga mashoko auri kuudzirwa hacho, chinyora ari kuda iwewe papepa pachete. Pebhoko ndanyora. Zvauri kunzwa uda kunyora iwewe. Tambira bhoko chama. Nyororo chama. Zvaufunga urambe mashoko ako. Anyora vetoreti. Uwerengesa zvinonziwa ndozvana ndisari kutsemba wakaita. Forgetting what I don't know. I don't know. Poto. I'm sorry, Anna.
Na iwe nyatsotaura zvako hazvisi kunyatso kuti gechi chaizvo chikonzero chavo kuti handisi rini muridzi webhodhoro. Hazvina tingati is not enough chari kungotaura kungoti handisiri muridzi webhodhoro otonyarara kungoti handisiri muridzi webhodhoro. Panofanira kuva nenhoroondo inopa kuti dare rino rigutsikana kuti hausiri muridzi webhodhoro. Zvaitika ndezvekudai sei? Kutaurisa kwazvo. Zvaitika ndezvekudai sei? Tinoshanda usiku. Ndati ndabva kubasa makusiri. Kutaura nyaya yebhodhoro ndizvo? Ndabva kubasa makusiri. Ndadarikira kuenda kubhawa. Tichibva kubhawa ndakabva kubhawa zvekumapasti 9. Tichienda tasvika kumba ndaita ndarara. Chinhu chazambiri ndarara kudaro hapana munhu andataura naye. Ndarara yamangwana makusiri ndakwa ndakazoshamisira zvinzi mumba mako mudzimai wako akauya akapinda mumba mako akaona bhodhoro rakadai rine mazita ukati bhodhoro hanziita asimboriziwawo bhodhoro iro takada kungoguma ndakadai. Pakatombwa nyaya iyi navidhiko mati makamboenzaniswa navidhiko zvakanzi china vidhiko? Vidhiko hapana chakakwanisa kuda
Wede kuti wateza wangu wachitaura zvimwe zvekuti zvimwe iwewe kwachangu wangu achakwanisa kuita kuhamba kwako kana une nguwa ita tora. Dzimwe wangu akabvunzira akanzi semurume wechi handichada. Ambo yacho akabvunzira akati muzukuru wangu nehama dzemuzukuru wangu uyu haakwanisi kugarisana nemuzukuru wangu. Saka kumba kwemunhu uyu haachatendera kuita dzoka. Kana ngoita angangoguma ndakadaro ndokusatira kwese kwandaita. Iwe wapa uchapuwa kuti wakabva kubawa achiti kwapinda paukarara ndibva wazomuka kuseni wakupomerwa mhosva yekuti waonekwa mumba mako maonekwa bhodhoro. Iyi nyaya kupomerwa kudika handiti kupomerwa kwakadzama handitika iwe chakakutadzisa kuti uende kunomhara kuvhidhiko kana kuvhunduka kuti ndikupomerwa uroiko chii chakati wakungonyorowa so unyara iwe wakadi kunoripotao kuti inini ndaona vanhu vari kundipomera. Effect zvakatoitika pandiri zvakatoti wandii. Toda ipapa. Pabhodhoro apa ndinokwanisa kuenda muripota. Iwe uchinangwa urori. Kune ripota wangu watogara watoenda kudaya kuita saka anokwanisa kuzoenda. Aiwa ka. Mira unzwe. Kanchitera nhoroondo yataurwa panapa. Yataurwa nyaya yemudzimai nemwana yebhodhoro isati yapo. Handitika? Saka iyo yakagadzirwa nezvekavhidhiko izvi handitika? Mushure menyaya dzekavhidhiko dzekugarisana nemudzimai wako kuti achauya kumba kwako zvazodii and so forth. Ndio makazoonekwa chibhodhoro. Handitika? Iwe zofuma mwana uchitaura kuti mumba mako maonekwa bhodhoro rinoratidza kuti nderwekushereketwa. Kana zvadai soka watonongwa uroi. Watonongwa uroi. So chii chakatadza kuti unoti naye weduwe kana kwamambo kana kwavhidhiko uyamunzwe nyaya ndikupomerwa pano ndoda kusungisa munhu anditanga chi uno wakadi kurowa nehana sei usina kurowa nehana akatoramba ndikuvhidhiko akatoramba kuenda kwavhidhiko iyo Vhidhiko ndakaramba wakaramba ndoda kuti amashura ndangandadedza kuvhidhiko chaiko chichinzi sida kugadziriswa ati haana kuzviona kugadziriswa kwanze kwandakaita tatsva isina kuzoenda kechipiri hauna kuzoenda noti wanga wasafara nekugadzirwa kwekutanga. Alright, fine, okay. Asika ichinzwa nyaya iri panapa yatova more serious. Yari kunzi iwe uri muroi nekuti zvawanikwa mumba mako. Uri kuri kuna ngoko akusi kunyepere kuti kuna ngoko ndo chokwadi eka saka uri kuti kudi aiwa ka iwe bhodhoro hauruzivi asi kuti tati isusu uri kupomerwa kuti bhodhoro nderako. Kana wapomerwa kuti bhodhoro nderako iwe utonzi ndiwochi nokuti bhodhoro rinoshereketwa utonzi ndiwe uri kushereketa. Ndio zvokutaura chi mudzimai wako. Taurisa wangosiyana nazvo saka zvinoreve kana wangosiyana nazvo. Abai mubasire Ini ndakatonongerwa kuti ini namai vacho munotoroora kana mai vangu pekee pakaona bhodhoro akatonzi mai munoroya nemuzukuru wenyu nenhau yechi uyu muzukuru ayo uyu mwana wangu amai vangu ndokatakati bhodhoro racho kana iye angaona manoreja bhodhoro mupi mumbomo ambeteke vakaise vari padhuzi paberere peiba yashona vakati kwachedza rambeteke amuonewo zviri papi
zviri munhu mubhodhoro. Kana mai vangu chete vari padhuze naye haana kuvaudza. Hanzvadzi yako chete ari padhuze haana kuvaudza. Asi akaenda kupi? Kure. Aifana kuudza ndiani? Unotaura kuti ndozvandaona kupi? Mumba. Aiwa. Iye wacho akaona chibhodhoro chacho ichocho. Ationa kupi? Mumba. Pane vamwe vacho ava mai vakanongedzera. Vanotogara padhuze nepadhuze. Mai vake aona zvinhu zvinoshamisa zvaasina kumboona upenyu achiri mudiriro. Anganange pane dongoudza inini waasingazivi akaenda kuna mai vake amai izvi nambo akanga ari zvakuona akandobvunza kuti ndari zvakuona here naye amai. Amai vake nobvora ende nemazita acho vanhu akaenda futi kuna Brawaya vane zita remunhu. Vane mazita ayo akangonaka. Chinomirai makati hamuna kupindura mubvunzo wangu. Ndati uyu bhodhoro iri riri kunanga munhu uroi iri uyu iye ari kurapa zasi rangu. Asi kana wapomerwa kwachinzi nderako watonangwa chi. Saka muri kuti kudii? Kana vanoronda tsoro kuti vanoronda kuti taura kuti vanhu vari kumwe vada kuurayiwa here vada kuti wasei kuroda tsoro. Wonda zvinenge zviri mubhodhoro zviri kudii? Right. Mama communities matigeromo izvi zvazvishamise zvatiti. Zvadzosere ngemazita. Mune mamwe makereke vanonamata vedzimwe mhando dzemapostori vanozikanwa nekuita zvinhu zvakadai varimo mumaruva matigeromo. Vanoti enda unongonyora chete mazita uyo uita sei ouya nawo kuno overengerwa mazita ayoni. Ivo vanozosara vachishanda mhindu dzavo dzavanota sei dzavanoshanda. Ivo gara chete nemazita. Now kana padai so panenge pakuteurirwa munhu marombo akaipa. Mumwe musari ungave rufu asi kungoteurirwa marombo akati akaipa ekutambudzika and patsika dzechivanhu hazvidikani zvinhu zvakadai izvi. Hazvidikani mumisha matinge tigere. Handitika zvino kana pasvika mangange akadai ekuti kuti haana andizive zviri obvious. Ndambozvitaura pekutanga kuti imi haangabvume mhanu anobvumiri ari mhosva yakadai so yekudzini nekuti vanhu vaita vangani tu asi abamba nomumwe wechitatu kana wechi4 ayo zvaita zvakanaka but vana vatatu vangoita mangange vari tu. Saka patsika dzechivanhu nokuti dare rino nderechivanhu retsika dzechivanhu. Saka tinoedza kugadzirisa nyaya dzakadai tiri mutsika zvotsika dzechivanhu zoti kana paita manga akadai munoburikira munozvita sei munozvitsvaka. Handiti mazvona munoburikira munozvitsvaka. Iye mama imimi ane mabona iye nevamwe venyu vakanyora mazita apo pamwe chete nemurume uyu. Ndiani akaita nyaya? Ndiwewo. Iwe unenge wakamirira dare rinei kuti uzotipa huku kuti zvakafamba sei. Iwe haupe report back kwatiri. Ivo ndivo vanozongoya mudare kuti kwatikafamba kweyu takadai. Iwe uchingoitisa zvechokwadi kana kuti hazvisirizvo. Andovapataka. Saka ndokupera kuti nyaya yacho ipere. Kwamunoenda kwamunodii imi ndimunozvisarudzira. Vapapataka ndii munozvisarudzira. Asi patsika
dzechivanhu zvakare kuti zvibatike umbowo hwakakwana hunogutsa nharaunda nedare yechivanhu dzinofanira kuita nzvimbo kani kana dzinoraudzira muchingobata chinhu chimwe chete chimwe chete chimwe chete chimwe chete. Kana zvakadaro toziva kuti ndio muridzi wemhosva. Right? Good. Tapedza. Matiri. Muzukuru wangu angaigara nomuzukuru wangu akakwereta mari yangu inokwana 20 gilasi. Saka akati kupera kwemwedzi ane 6 months asatani. Aiwa, iyo yaimwe mhosva. Aiwa, amai iyo yaipinda apa inopinda parutivi payo pegawo. Munogona kuenda kuvatungamiri vari mumusha moenzaniswa muti mari yangu ndiri kuida kana kuti iko kana vidhio kana isina kuningirika kudzoka mari yenyu munouya kudare mukwira dare. Ande mazvinzwa ka? Right.